Advocate Fadzai Mahere ahobatikira manje anobva aresurfacer after a long period of time. Vanhu vakaona kuti Advocate Fadzai Mahere vanga vasingabatikiri, vanga vasingaoneki vachikomenda kuti tikisana zviitika because muzara nhasi anova nemashoko afadza vanhu, mashoko anyasi kutaura anyasi kuonekwa kuti aiwa Advocate Fadzai Mahere haasi kufara nezviri kuitwa nethe regime. Sana penda mashoko anobuda achinyora achitaura pana mudobva subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda anoposta vakomana political prisoners anyora achiti the right to liberty is a cornerstone of the constitution and a fundamental norm of international law. It must be upheld. When we tear away the fabric of the Bill of Rights, nobody can be free. Ubuntu demands that we place the highest premium on the dignity of our people to do the right thing. Thomas Kwantagwana Advocate Fadzai Mahere vachikola the immediate release and unconditional release yevakomana ava vachiti aiwa vakomana ava muri kungovachengeta vana Jameson Timber, vananga Rivume muri kungovachengeta musungwa, vane vari innocent, 2 vanopiwa mhosva yavasina kupara. Zvinoonekwa kuti aiwa kuviolatwa kwethe rule of law aiwa nemahuman rights. Waikuya achikola achiti the regime hainyariwo here, resistance yainowana kutobva mumainternal party members avo yakatonyanyisa todarika vari kutowana nevakomana vavakasungwa avo vachivapa mhosva yenhema. Votidzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro pematyiro ari kuita the regime, aiwa ugwara kwairi kuratidza. Chimbotidzai mafunguro enyu pina comment section medu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.